Bazi racho rakanga rakaenda kwaari idete zvekuti munhu mukuru haangazvisungiriri ipapo. Ko mwana mudiki wakaita sewo wafirei, wanyanya kutambudzika sei? Chii chanyanya kukubata? Anga akaita kupfugama. Roko iri rakaita kuti twasanukira kada kupendera mbijana. Iri ranga rakabhenda. Akasungwa t-shirt muhuro make umu. Imwe yakarembera pamuti uyo urapo ndo muti wacho. Apa pakapaiva pakayerera zvinhu tonge mvura like ameno zvaisanzwisika. Inoita akutocha kana kubuda panze chaiko usiku kana kutanha muriwo mugarden chaiko takutorohwa nehana kuti nzvimbo yakutochisa. Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kune avo vasati vaita subscribe, chishuwo chedu kuti muite subscribe uye kuita like nyaya dzatinokuunzirai pano paDestiny TV kuti mhuri yedu irambe ichikura uye nyaya idzi dzionekwewo nevazhinji. Nhasi uno munyaya iri kurwadza vagari vekurugare vanoti vo mangwanani vakafumoona mutumbi wakanga wakarara mumunda. Kuzosvika pa pedyo vakaona kuti waive mutumbi wemukomana wechidiki wairatidzika sekunge wadonha mumuti munhu anga azvisungirira. Alright, takamuka musi weSunday makuseni. Dzaiva dziri mapast 8. Ndapanda ndakabuda ndichitsvega ndorasa marara because ndaiva ndapedza kutsvaira chivanze. Ndapanda ndakaona varume 4 vanga vari mumunda, varume vechikuru pamunda uri apapo. Nagogo vepa next ped apa nemumwe munhu wavanga vainaye muridzi wemunda iwo. Vachiuya kuno ndapanda ndakabvunza kuti kochi zvikanzi mumunda mune munhu akafa. Kati munhu akafa koindava. Ndapanda ndakabva ndadzokera mugedhi anototanga nekuenda kumunda. Ndakadzokera mugedhi kwandanomutsa vamwe vangu because pamba pedi pambarara pane chechi. Kwanamutsa vamwe vangu kati hwemoni kumunda uku kunzi kune munhu akafa. Ndobva takapinda munda umo tichimhanya, vanhu vanga varipo vaita kutya kusvika panzvimbo yacho. Ndopakauya vamwe baba vachibudikira nekusaidhiro neni kubva tanosvika panzvimbo iyo kubva tatanga kuita kuona zvatakaona. And then ndobva ndakatora mapics kwandasenda mugrupu redu remusha tichibvunzwawo kuti panange ruzivo here kuti mwana ndiwani, mugari wemunomu here. Vanhu ndopa vakatanga kuungana. Ndopa ndakabva ipapo kwandamhanya kunotsvaga mapurisa. Ndopa takadzoka kubva mupurisa aitawo basa rake achipedza. Ndopa vakakumbirawo chokumbiro chekuti timuvhare. Ndopa ndakabva panzvimbo iyo kwandauya kwandatora zambe rangu vanamichase kwandavapa vakamufugidza. By the time nekufamba kwenguva vanhu vaiuya vachiuya vachionawo. Ndopa ndakamboti sudurukei pandakazodzoka. Ndopa ndakadzoka ndichinzi kwanzi mwana uyu azozikanwa. Ndakatira zvekufonerwa ndiri kwanandiri. Zvikanzi mwana wawasenda mugrupu azozikanwa kunzi ndiwe munomu Rugare. Ndakati ndiwe munomu ndiri kudzoka. Ndopa ndakasvikawo kwandangoonawo vanhu vakaungana veukama vavipo, vanhu vachichema. Ndopa akazotakurwa kubva aendeswa, akatakurwa neri mapast 1 dzemasikati. Mapurisa apedzawo kuita basa ravo kubva tasitongobvawo ipapo. Ndiri kunzwa muri kutaura muchiti mwana, asi mutumbi wakaonekwa ndiwe mwana wechidiki here kana kuti mungazive kuti angaite kumakore mangani? Tichinzwawo neveukama zvikunzi mukomana ngani makore 20. Tinoziva kuti dzimwe nguva panoitika chinhu vanhu vanotaura. Vamwe vari kuti chii chakaitika. Uye mimi muri kuti anga ari mumunda umu kubayiwa here, anga ari paakabayiwa here. Tinoziva kuti kana munhu achinzi ashayika dzimwe nguva anotsvaga kuti afa sei. Isusu patakasvika panzvimbo yatakasvika ari panguva yatakapindawo takawanda sevanhu, anga akaita kupfugama. Roko iri rakaita kuti twasanukira kada kupendera mbijana. Iri ranga rakabhenda. Akasungwa t-shirt muhuro make umu. Imwe yakarembera pamuti uyo urapo ndo muti wacho. Apa pakapaiva pakayerera zvinhu tonge mvura like ameno zvaisanzwisika. Akaruma mazino ake. Akadai. Ndochinja takakwanisa kuona. Semaonerenyi mimi muri kutanga ne-t-shirt muhuro uye imwe yanga iri mumuti. Kuita zvekuzvisunga here, mungatsanangura here kuti mimi muchiona chii chamakakwanisa kubuda nacho nefiro yemwana wamataura? Semaonero edu pakuonawo kwedu nekuona kwatakaita chiitiko sevanhu, mumwe nemumwe ane matauriro akasi sekuonawo kwatakaita.
muti uyo dai wakatyoka kana uri wekunzi akasungira, because pakazobvisa mapurisa nhumbi yake inge iri mukati memuti, muti wakatorembera kudai. Tichizoti kuti kana ari kunzi munhu anga akasungirira muti waifanira kutyoka, ende taifanira kuona something kana rurimi kuroona ruri pai, ruri panze kurakidza kuti munhu azviita sei, azvisungirira, but zvese izvozvo pambasina. Zvichida kuti mune fungidziro yekuti zvichida pane vamwe vakazoita stage kuti munhu uyu azvisungirira. Zvinogona kudaro, hatizozivo hedu, hatitongere munhu, hatizive. Iwo pamwe veukama naiye mwoyo make ndiye ari kuziva chokwadi chake, asi sezvatakangoona ndo zvatakudzeyo. Si vatataura navo vazhinji vavo vanga vachirambirana nenyaya yekuti mwanakomana uyu akazvisungirira. Ndaive mumunda uyu wakanangana nemuti uyu, ndiri pakati apa pane chibage icho chiri apo icho. Taitori taive 3 nevamwe vasi pavo. Saka takadedzwa nababa vakabva patiri vachienda uko kumunda kwavo. Saka padhuze nepadhuze pakangovafurwa nemuganhu. Zvikanzi uyai kuno, indakambosara because ndiye basa randaiita ipapo. Zvikanzi aiwa vaya vatofamba vato halfway kuenda kune munhu atidedza. Zvikanzi aiwa uyai kuno mese, ndobva ndazoteera, ndobva ndavabata vatosvika. Zvikanzi tarirai kuseri kwenyu, ndobva tatarira. Zvikanzi muri kuona munhu uyo here? Tikati tamuona. Paive nemunhu akanga akarara pasi negotsi, so asina sheti kumusoro, aive nebhurugwa chete. Saka ina ndakusvika ipapo, ndakagumira mumuganhu imomo mumunda mababa ivavo. Saka ndo zvizhinji zvandakaona. Hongu makagumira kure, asi muchiona munhu aita kunge adonha mumuti here? Nekuti zviri vamwe vatambotaura navo vari kuita kuti anenge munhu anga azvisungirira kana kuti akaitwa kunge asungirirwa muti. From the look of things zvairatidza izvo kuti munhu uyu anogona kunge akaita zvekuiswa, because muti wacho uripo uyo uri apo, bazi racho rakanga rakaenda kwaari. Idete zvekuti munhu mukuru haangazvisungiriri ipapo. Even though airatidza kuti ane tambo muhuro inenge jira, so nerimwe jira redema rakanga rasara mumuti, asi zvinorema kuti munhu azvisungirira ipapo. Sefungidziro yekuti zvichida munhu uyu akaita zvekuzoya kuzosungwa, zvinhu zvinovhundutsa kutoziva kuti zvichida pane vakanga vatouraya. Chii chamungade kutaura imimi? Nekuti zvinhu zvinototyisa kuti pedyo nedzimba panowanikwa munhu akafa. Chandingade kukurudzira vagari vemunomu ndechekuti miti yawandisa munomu, nemuti iwoyo uyu dai wabviswa, nekuti mangwana zvinogona kunge zviri pamba chaipo chaipo, unozozvitaura uchiti zvinozonetsa kutaura. Sevanhu vakanga vaona vekutanga chituko ichi, pakazouya hama dzake, pane zvamakazombonzwa here? Tinoziva kuti panenge paitika chinhu dzimwe nguva mashoko anobuda. Chakangosvika pakasvika hama dzake, pavakamuidentifya kuti ndiye munhu wavo, dzacho idzo dzakasvika dzakatanga kuchema. Saka hapana nhaurwa yakaitika. Iko zvino zvichikuziva kuti mwana uyu haasati avigwa, pachizofamba munharaunda hamuna chamakazonzwa here kuti zvichida semunhu akaonekwa kuseni mwana arara asipo pamba, pamwe vakamutembenge vatoti tashaya mwana, hamuna iwe here chamakazombonzwawo sevanhu vemunharaunda imwe chete? Pari zvino hapana, because shoko rinoti iro vakamira postmortem. Saka nazvino hatisati tambonzwa kuti chii chiri kuitika. Asi ndambonzwa wangu kuti mwana arikuda kuvigwa nhasi here kudii. Ndangoona vanhu vachimhanya vachidzika kuzaso. Mama tauyawo kuno, uko kune vanhu vari kukatyamara kuti pamuti uri kuratidza kuti panzi panga pakasungirwa munhu, zvinotonetsa kuti ungati munhu angafirepo. Imimi makatarisa, tikuona kuti muri padhuze nepamuti iwowo, makatarisa chii chamungade kutaura pamusoro pekuti munhu anokwanisa here kuzvisungirira pakamuti ako? Ndinokuona kwangu maonero andakaita panguva yacho yandakamuka ndichiona vanhu vakamira-mira, ndichizonotorana
varidzi vomunda vachiti ndiri kuhliwa kuenda ndega kunoti ndisvike pari kunzi munda wangu wanzi waita munhu akavata pamunda kuti asikamwe kuti mupenyu here kana kuti wakafa. Ndikati aiwa katingagari tisingazivi kuti munhu mupenyu here kana kuti wakafa pamwe anotoda here. Saka isu tikashira kure kuti tosvika sei hazvifambi. Saka ndakatorana namai varidzi vomundawo ndobva tisu takatanga kunosvika asi hatakusvika padhuze takangosvikawo chinhambo ndobva tasvika paya ndobva tamira. Saka ini ndakabva ndanyatsobatikana ndikati ko mwana mudiki wakaita sewo wafirei wanyanya kutambudzika sei chii chanyanya kukubata. Ndakazvitongesa paya ndichipopota paya kuti ko wanga waremegwa kusvika pakadaro kuti uzviuraye. Asi ndichitarisa kudaro ndakanyatsoona kuti mwana uyu pane zvaitika. Saka ndo zvandakaona kutoti saka ndaona kudaro ndobva tabva paya paya ndikati iyi nyaya yakutoda kuenda kupolisi. Saka ndobva takazosangana nasisa ava vamamuchitaura navo ndo vakazomhanya kuti vabate polisi. Asi nokuona kwangu maitiro akaita mwana mavatiro anga akaita aitiratidza kuti mwana uyu mwana wangu unogatsigwa panzvimbo anga munhu anga atoparara kare asisina simba rokuzvibetsera nokuti magariro anga akaita makumbo ake nemavatiro anga akaita airatidza kuti mwana wagadzikwa zviya zvokuti amiswe asi akatadza kumira ndobva anogotonoka semunhu anga akatopera kare. Saka ini maonero angu ndokuti mwana uyu pane vakamuchinhirawo mwana vakamuitawo zvisizvo ndobva vasiya vamukanda ipapo. Asi zvinhu zviri kutiremera mukati menzvimbo iko zvino nzvimbo inoita akutocha kana kubuda panze chaiko usiku kana kutanha muriwo mugadheni chaiko takutorohwa nehanda kuti inzvimbo yakutochisa hatichakwanisa kana kufamba nzvimbo ino yakuchisa. Saka ini zvatoda kungotaura hangu vanhu venzvimbo ino yerugare ino ndokumbira kuti unhuhwo hwakadaro denge hwaongororwa kuti vanhu ivavo vari kuita mabasa akadaro vaonekwewo vachinobatwa kuti vaonekwe kuti vanhu ivavo vasiyane nemabasa akadaro nokuti vachapedza vanhu vakawanda. Ndo zvinhu zvandongoti ndikumbirawo kuti mapurisa ashandewo nebasa iroro kuti vatigadzirirewo nzvimbo igarewo nzvimbo yakanaka tisagara tichihla sezvatiri kuita ipapa. Mafiro akaita mwana akatirwadza nanhasi anototibata nguva nenguva nokuti mwana akafa ari mwana mucheche asina mhosva tisingaziviwo kuti mwana akapara chii. Tanga tiine shuwiro yekuti titaure nehama dzemukomana akashayika uyu asi kuenda kwataita tasvika vanhu vatoenda kumarinda pamba pasisina vanhu. Saka vatataura navo bedzi ndeavo vakatanga kuona mutumbi vachizomhanyawo kumapurisa kunozivisa mapurisa kuzosvika hama dzemufi dzawanikwa. Zvinhu zviri kuramba zvichishungurudza vanhu kuti dzimwe nguva hazvinyatsotendeseka kuti munhu anenge azviuraya nekuda maonero avanenge vachiita zvavanenge vachiona ipapo uye vatataura navo vativo mapurisa vanyatsoferefeta nyaya iyi kana kuri kuti mwana uyu akaita zvekupondwa achizounzwa panzvimbo iyoyo vakaita zvinhu izvi vave vanosungwa. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Rambai muchiona Destiny TV uye musakanganwe kuti chishanu chega chega tinokuunzirai chirongwa The Blitz umo mamunopiwa mahighlights nechisikana Tasha Mahachi mahighlights enyaya dzese dzatinenge takuigirai svondo iroro.